Kana usingadano urotogadzira vemadhaka. Isi takaita 1 3 takatoenda kurufu ndina esinati uya. Nyomva tanyengwa nemurungu zvikanzi umwe wangu zvikandokudai mese. Munotopiwa mari yakafanana wotoita zvanotoita zvakafanana. Saka mheno ivo vana vari kuzvivhunduka ka. Isi takaita taenda kurufu. Rwaive rufu rwaniko zviya. Chibva taona murungu. Ndine shamwari yangu esinati akati ndokudai mese. Akati ndokupai mese tikatonzi uyu mari yake uyu mari yake uyu mari yake. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwani munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akataura kunge iwewe. Ndosoka kuti panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo inyaya inosekesa kune vamwe, asi kune vamwe inyaya inogona kunzwisa tsitsi ukazonyatsodzamisa pfungwa, ukazonyatsozvifungisisa kuti ambuya vane vazukuru vane 73 years vanowanikwa vachiita threesome neshamwari yavo. Kana mvura yacho inonaya sei mazimba muchiita mashura akadai. Inonaya sei nyika, inonaka sei kana pachiitika zvinhu zvakadai so. Ugoona munhu mukuru watinoremekedza tichitarisira kuti sagogo vangadai varivo vari kurwisana nevazukuru kuti siyai izvi zvakaipa, itai izvi zvakanaka. But ivo ndo vari kutotaura kuti threesome inoitwa. Mawana. So zvamunoziva kuti tinofamba nedingindira rekuti umbo handingotaure nyaya yemusoro mangu. Video iri kutrenda on Facebook, TikTok and X kwese riri kutrenda zvamanje manje. Da kuti ndokuratidzai the video. Vachitaura mbune ivo gogo. Hanzi vanonzi Gogo Musalady. Gogo Musalady. Paresearch andaitawo nekuona kwandiri kuita ameno vanenge vari kunzi ndiamai vaketi masomere. Handizivi kuti ukama wacho wakamira sei, ndeweropa here kana kuti ndewe paindaneti, but ndo zviri kutaurwa mumastreets zvamanje manje. Chikuru ndechekuti zvavakaita handizozivo. Kune vamwe zvinosekesa, but kune vamwe zvinopisa tsitsi. But ini ndinozongoenda paconclusion yangu kuti dai zvinhu zvanga zvakanaka munyika yeZimbabwe, manenje ese aya ari kuitwa aya, mashura ese aya ari kuitwa aya, tingadai tisingamaoni. Mawana. Ndisandapinda munyaya yangu ndikuti kana une business rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei todzifambira nyaya dzacho. Handitika hanzi nanyari gwenzi rephytomed richiripo, ende gwenzi iri harisi kupera. Gwenzi riri kurapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ndakatomunyorera musikana kuti flu inenge iri kundidherera ende inenge iri kundiwisira pasi kuti ndisatambe kisimusi zvakanaka. Saka order yangu itori munzira kuuya ndomborova ndobatsirikana. Saka zviri kunzi bata namba dziri pascreen idzo. Wabata namba dziri pascreen otaura nemusikana anonzi Nyari. Kunyange uri kwauri kupi ikoko, Nyari ndiye munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje manje, anokusota. Order yosvika padeni pako, zvinhu zvako zvaita sei, zvinhu zvako zvobva zvarongeka. Zvinobva zvarongeka zvinonzi ipapo. Zvinhu zvako zvaita sei, zvoenda kumberi. Handitika right, let me see kuti toita sei apa. Ndikuratidzei video raGogo Musalady vachitaura kuti zvinotoitika zvini. Zvakaoma. Rega tizoti aufa apo kuti zvakamira sei. Clinically saka chindiudza kanyaya yethreesome kuti
famba sei. Threesome inoitwa imboregeri. Inotoitwa achitoti uku akadai uku akadai uku otokupai mari mese. Saka ukangoziya kuti varume hawaregeri kuhura unotobatsirika. Nyange ukati wangu haahuri, kana usingada anohura wotogadzira vemadhaka. Isi takaita one threesome, takatoenda kurufu, ndinaye sinati uya. Nyomva tanyengwa nemurungu zvikanzi umwe wangu uya zvikandokudai mese. Munotopiwa mari yakafanana, wotoita zvaanotoita zvakafanana. Saka mheno ivo vana havari kuzvivhunduka ka. Isi takaita taenda kurufu, rwave rufu rwaniko zviya. Chibva taona murungu, ndine shamwari yangu Esnati akati ndokudai mese. Akati ndokupai mese, tikatonzi uyu mari yake, uyu mari yake, uyu mari yake. Varume vanochiva, murume anogona kuchivira umwe munhu wokuti ukamutarisa so, unoti chokwadi here, iwe wakanaka, kunaka kuya hakuna kana nebasa rese. Murume anongochiva kungoti regai ndimbonzwa uyu. Agona iye akaora iye asingagezi. Anomunakira kupfuura anogeza. Mukaziva izvozvo munobetsereka. Murume ndewako kana auya mumba. Kana asati hasi wako. Varume vanoita zvinoera. Iwe paone uchiti iyi shamwari yangu iyi, iye achiti mainini, the more yaanonomhoresa anokwenya mumaoko. Isu tinoziya zvese isu vana mailiyoni. Kanda handisisina zvangu murume ndichienda kumahotera. Handisisina murume. Yes, takaita nekamukaladhi neshamwari yangu. Takaenda kunhamu yamupariwa yandaziva. Taenda kunhamu yamupariwa, vanhu vakanzi vanonorara mumahotera vakabhukirwa. Nobva taona kamukaladhi kedu kakati ndiri kuda uyu. Zvikanzi manje umwe wangu zvikandokudai mese, tikatopiwa mari. Zvinotoitika. Hazvisi zvekunyeba. Ina handitauri zvinhu zvekunyepa, kondoorambidzwa naniko. Taenda mumahotera isu. Akafa mupariwa iye aive nemari zvekuti. Tikatopiwa mari yedu uyu yake tikatobuda. Zvinoitika zviya. Ende zvekuti unowana murume waunonge uchida wako. Hamuna kunzwa munin'ina wangu uyo tabhedzisi mangu ati kana uchitoda wako gadzira wako madhaka. Madhaka haataurika une uchingochitenesa uchitiisisa zvaunoda. Kana zviri zvekuti murume wako chaiye anongova murume wako achibuda mumba anenge varume ndo basa ravo. Achitobuda mumba anototanga kuita iwe warara kana wapiwa 3 rounds anototanga kutotsvaga. Aiwa kuzimba ndaisingaitiri pamba, ndaenda kumahotera zvangu kunana Landana kwese kuya ndokuziya. Konda andiri chimamhaka inini ndakabatana zvekuti dhu. Yei. Mawana. Ndo nyaya ndauya nayo genga kuti ndikuratidzei kuti if it wasn't for the situation yatinayo yatiri kusangana nayo munyika medu meZimbabwe, zvinhu zvakadai so zvaiitika here. Of course zvaiitika, but not at this scale yekuti mukadzi mukuru, gogo wevazukuru, ari kubuda pachena achitaura asinganyare, akasimba, akatomira. Akomanaka zvinhu zvakadai so ini ndavhunduka nyaya iyi pandaiona. Ndatanga kuona ka short clip, pandazoita research ndichitsvaga clip racho, ndikazoona, ndikasangana naro, ndikateerera. Most of the things zvine zvitaurwa ipapo is BS. Hazvina kana brain, hazvina kana direction. And you see my views ari pamavideos akadaro. You see my followers ane munhu akadaro. Pakashata. We've got ana Bishop Nyamakanga, we've got ana Hope Ching'ono, vari kutraya kurwisa kuti zvinhu zvedu zviite bho sema youth sapanhu echidiki. But unowaona anenge ane 5 mafollowers. Tobva taita vanhu vakaita sana mainhingi vaya vanoswera vachipopota, handida kuzotaura mazita nekuti vanozondiwinga. Vanoswera vachipopotera tunyaya tisina kana nebasa rese. Vanenge vane 1,000 mamillion followers. Handizoziva hangu kuti Mazimba tiri kunakirwa here nelife yatiri kurarama, kana kuti brain
level of thinking yedu semazimbabwenzi yakambonyasomira sei. Inangu handikwanise kuzozvipindura ipapo. Siya comment mcomment section kuti unoti chii nazvo. Nagogo vane 73 years, vane vazukuru, vane vana vakaroorwa, vari kubuda pachena pajekerere vachitaura kuti aiwa ka threesome inotoitwa. Pandaive kuZimbabwe ndaitoenda kumahotera, I believe and I understand kuti zvamanje manje vari kunze kwenyika overseas kumiri kwemakungwa vari kuita yavari kuita ikoko. Padai kuri kunzi zvinhu zvazvo zvakanaka padheni, vangadai vasina kutomboenda kwese koko, vangadai vari padheni vachitorima kumusha nekuti makore avo aya kaya nezvavari kutaura nezvavari kuita. Aiwa, we listen and we judge sevanhu vatema. Hameno vanolisina and they don't judge. Aiwa, isu vanhu vatema tinotojaja, tototaura kuti zvakamira so. Although tisingafaniri zvedu kujaja, but ndo nature yedu isusu sevanhu vatema. Ndonyanga ndichifamba nazvo manje yanga ndaya kuti ndikuratidzei musakanganwe gwenzi rephytomed. Aiwa ka Nyari ndiye anaro zvamanje pataundi, ndiye ari kuvharisa. Namba dzake ndo idzo dziri paskrini idzo. Batai Nyari, ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukada kuboosta immune system, ukada kuita sei, ukada kucleana system, zvese zvinofamba ipapo. Handitika tamba Christmas wakachena. Bata Nyari panamba dziri paskrini idzo. Ndo nyaya yangu. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.